Makadii mhuri yeZimbabwe? Makadii hama dzangu dzese muna Kristu, mafata, masista, mabradha, vakoma, vanin'ina, hanzvadzi dzangu, ndinoda kutendai uye handigone kutenda. Mufaro wacho wakanyanyisa, ndiri kushaya izwi rekuti nditaure ripi chairo ringakusvikei pamwoyo penyu richikusadzwa. Asi iye Mwari wokudiyana kutendai hama dzangu. Mufaro wacho wakanyanyisa uri kubva pakati pemwoyo, zvamukandiitirira kubva panguva yandasangana nedambudziko ndakagara muchipatara, mukandinamatira nemunamato munaenda kudandava nanhasi muchiri kungosvika nekuramba aiwa ndinoti Mwari ngakuwedzere mufuniro, Mwari aramba chichengetaiwo, muwedzerwe uye mudzivirirwe muzvitadzvo nemuzvitadzvo. Ndinoda kukutendai hama, musaitire inini ndoga asi nevamwe vose. Mafanzi angu ese muno muZimbabwe, mafanzi angu ese ari kunze kwenyika, aiwa tendwai kandinedenga, tendwai nedenga. Mafanzi angu ese, mafanzi, madhokota, masista, ana chiremba vakabata basa, muna anonzi dhokta, muna akapona chiremba. Ndinoda kukutendai, ndinoda kukutenda netimu renyu rese, vese vari muzvipatara makandikoshera, makatikoshera. Handigoni kukutendai. Timu ambulensi, vanhu vekumaambulenza ndinoda kuvatenda. Kubvira paHarare hospital pandikasvika, vakafamba neni ndichienda kuTrumasemba, kusvika ndiuye kuHarare kuParinyatwa, kuchipatara chikuru chemuno muZimbabwe. Ndinoda kutenda nekutsvaka madhokta anozoziva kurapa. Handigoni kukutendai zvakakwana kana madhokta. Thank you so much. God bless you.